chapter number 1 verse 4 and 5. Shoko la Mwari paransanangura richiti Rami akazvara Abinadabi ndokubva Abinadabi azvara Nashoni. Nashoni ndokubva azvara Salmoni. Verse ya 5 yati Salmoni ndokubva azvara Boaz. Boaz akanga aina mai anonzi Rahabu. Boaz akazvara Obed, whose mother was Ruth. Obed akabva azvara Jese. Sekutaura kwandakaita nezuro, zvinhu zvaMwari zviri progressive. Hakuna anobata zvinhu zvaMwari. When he says yes, no one can say no. When he opens the door, no one can close it. Kana Mwari abvuma hakuna unoramba. Ndine cheche iri masikatano. Kumari pasaidi kuti batira mutauri ano zvikasike. Wano wavari uri pano wauya uwepo wavari uri pano of God. Saka patiri kuimba shuga inogona kutiza tichikoimba because we are talking about the presence of God. Yeah. Tinechechere bana. Saka usamirira kuti muchadzwa vhangeri kana rakuparidzwa. Ika presence yaMwari ngaibrane chese chichiri chamwari chiri pamusoro pelife yavo. Antimarriage chitama ndichimba, cancer tama ndichimba. In the name of Jesus. Ukapota uchiti muservice unononga tundu. Shuga hainetsi kusvika. BP hainetsi kusvika. Asi ukaona umwe wachifara uchingofarawo. Shuga hainoita zvekuhesiteta sokuti ndosvika here. Presence yaMwari. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ndoda kutsanangura shoma nenu pamusoro pesungano yatakaita naJesu. The covenant with Jesus Christ. We entered into a new covenant with Jesus. Sungano ya Jesu yatakaita isungano nemusharukwa. Saka sungano yatakaita takanga takatakurwa nemitemo. Ndoku patafamba mutemo ndoku paono tumurutsira papasto regress. Saka hatichafambi nemutemo, tinofamba negrace, tinofamba nenyasha dzaMwari. Saka whether qualification or no qualification, tinofamba negrace. Vakadzinzwa tichisanakurwa pano nemunhu waMwari. Hatina basa nekuti ndiri beautiful here according to you. Kana kuti handisi muchato unouya nenyasha. Amen. So takabva nemutemo. Saka vanhu vekare pavairegedza kunyepa, pavairegedza kuba, pavairegedza upombwe, vairegedza because vanotya kutakwa nemabwe, vanotya kuuraiwa. Mudispensation yatiri chinoita kuti tisabe tisaite magirlfriend tiine panire akusi kutya mutemo. Uri kuona zvatiri kuitirwa here pana? Waregedza naye. Chinoita kuti mudispensation yedu tiregedze kuba, tiregedze magirlfriends, akusi kutya mutemo, akusi kutya AIDS, kutya
Ine cheche iri panapa. Ine cheche iri panapa. Saka sungano yatakapinzwa mairi ngeyekuti mufundisi waripo, mufundisi wasipo, ndinonamata Mwari. Nekuti makaona jira riya rakadabuka nepakati, nekuti kuholy of holies kwaipindwa newaprista chete, asi rakadabuka kuti newewo enda. Ndinobva kwamushu enda hako, ndinobva kwahonde enda, ndinobva kunyanga enda, ndinoenda soko enda, ndinoenda chihera enda. Handina kufitwa enda hako, handina kudzidza enda hako, tafamba munyasha dzaJehovha. Saka ndoko takufamba. Maizwa sungano idzva zvainotaura. Saka ndosaka Jesu akabva atora vadzidzi vake ndobva vakadzika pasi. Akati uyu ndiwo muviri wangu. Torai muti. Iri ndiro ropa rangu. Torai muti. Saka New Testament haitangiri pana Mateo. Are you with me? Yes. New Testament haitangiri pana Mateo. Atite Testament ili asante afa. Atite covenant ili asante afa. New Testament inotangira panomuka Jesu. Ndopano timasimbaze yakudeka nepanika apimwa panjiri. Endenge izvozvo. Umari pasaidi kuti zviri sei serious yako ndeyekuti tikisisa. Ukaona wakagara pane munhu haomberi maoko, haadairi ameni, iwe unongosimuka chinyararire unogara pamwe. Anokukuwadza munhu akadaro. Chashata chii muchechi, chaipa chii. Genealogy of Jesus. Gumari pasenti kuti patori nenyaya ipo papa pane kanyaya kakanaka. Ndokubva nangura genealogy of Jesus. Akazvara chakati, akabara mwana akati, akaroora chakati, akabva zvara chakati. Ndafaunda shoko pandau yanaenda ipo papa. Pataura nenyaya yekuti Solomon paaka kuda kuroora, akaroora ndokubva aita baba waBoazi. Paaka kuda kutanga kuroora, akaroora mudzimai anonzi Rahab kana kuti Rahab. Panonoverenga shoko here panapa. Munokuziva here mudzimai uyu? So Solomon achida kuroora ndokubva atsvaka mudzimai, ndokubva anosangana nemudzimai anonzi Rahab kana kuti Rakab. Wanoverenga shoko raMwari tinoziva Rakabi ari chifeve. She was a prostitute. Saka mubvunzo wangu ndewekuti Mwari mashaira Solomon here mukadzi kuti munomutorera Rakabi chifeve, but waringane waripo, wakadzidza waripo, wanoisa wivi waripo, wari beautiful waripo, ndokubva manotora Rakabi chifeve. Izvezvo vanonyarira patinenge tichiti hure muchechi pepe, vanonyaririra so kubva watowo hure muchechi here. Ndeupi aringane anotaura neunoita? Aringane ndeupi? Shuwa kutya kamucheka, iye akasungirira nyoka muchiuno. Ine chechi here panapa. Pakanorora ndokubva anotsvagirwa mudzimai anonzi Rahab. Hatina kuzoramba tichidzika hedu kudzasi, asi painoramba ichidzika inozonosvika yakuti akabva azvara
Joseph ndokubva azozvara Jesu. Zvichireva kuti Rakabi rakabva rava zimbuya raJesu. But muri kutaura nezvaJesu kakuseru, madii kuisa vanhu wavo muzvireology yake. Ndokutaura pamusoro pesungano masikatano. We have got a better covenant that replaced the old covenant, where he called the unqualified and he qualified them. Akatora wasina simba ndokupawa pasimba, akatora wakayerwa ni wanu ndokupawa katika nemachinga, akatora wakayerwa ndokupawa ita wanu kwao. A new covenant in Jesus Christ. Takabatisi wanu tikaitwa wanu na Jehova. Do you know kuti pakunamata Mwari it is by grace? Aka unopota uchishaina wangu. Esenge iwewe ndikutaura iwewe. Tuerekere Joshua chapter 2. Tutopete baba. Joshua chapter 2. Salomon ndokubva abvawo baba. Makasimuka here. Tukutoshumira test. Salomon ndokubva baba Boaz. Akanga ari mai wanakabi. Boaz ndokubva mudzimai. Mudzimai anonzani Ruth. Boaz ndokubva Ruth. Ngatiti Ruth. Kana tamu na Mwari zvinotarisirwa pasi nevanhu anozviita kuti zvifite, zvinoshorwa nevanhu anozviita kuti zvifite. Tuerengai Joshua chapter number 2. Masvika pa masvika iri munhu wamwari pana Joshua. Tuerengai verse 17. Joshua chapter 2. Pane musoro wenye anoti Joshua anotuma vanhu vaviri kundosora Kenani. Pa 17. Zvino varume vakati kwaari, haangatisungwi nemhiko yako iyi yawakapikisa. Zvino varume vakati kwaari, hatingasungwi nemhiko yako iyi yawakatipikisa. Tarira nguva yatinopinda panyika iyo. Inyaya tikuerenga inyaya yaJoshua akuda kupinda muKenani. Moses afa tinoziva nyaya dzacho. Saka Joshua ndiye akabva aita take over after Moses aita sei afa. Ndokubva atuma 2 spies into the land of Canaan. Takapoverenga Moses according to the book of Numbers. Asati aenda akatuma maspies mangani 12 according to the tribes of Israel. Ndokubva vanosora pavakadzoka 10 vakanga vaine bad reports. Vakati kwatiri kuenda they are giants, vanotikunda isu tiri hwiza. Ungati wanga wamborwa, wanga wasina kurwa, asi mumentality mao manga makakundwa. Kukundwa kuri mupfungwa, poverty iri mupfungwa. Saka 2 Joshua na Caleb ndokubva wamira pasai wakati isusu we have got a different report. Isusu vanhu ava tikaenda tinonowakunda. Glory to Jesus. Saka uyu Joshua. Moses afa ndi Joshua ndokubva atuma maspies kana kuti vasori wakani 2. Why? Pakatumwa na Moses takatumwa ndiri 12 asi 10 vakadzoka nebad report. Isusu tiri 2 disi takadzoka negood report. Why wari kutumira futi 12? Nekuti pa 12 pane
pashamari dzaunotamba nadzo ndoda kuti upote uchigugula uchipotarisa wanokubatsira wakati waivari kutamba ne12 paine 2 wanokubatsira pinda mufoni bhuku mako uende kumacontacts vamwe vacho upota uchiti delete kana asina chaanoenda muupenyu hwangu delete ndikasangana naye anoshora murume wangu anoshora chechi yangu anoshora mufundisi wangu haana kana 1 chaanofana palaifi yangu delete kubari pasaidi kuti ndokudhilita iwewe nezita rajesu haikona kupota uchitamba nemunhu wese wese tamba nemunhu anokuenkareja ukatenga ukabhusu kakanaka kapota achinoona otiona izishu ukaisikooni yako kapota achikukomentawo why Romans chapter 10 verse 17 it says the faith comes by hearing. Kutenda kunouya nekuzwa shoko raMwari. So when you hear things in your ears they can determine who you are. Ukapota uchiudzwa kuti haubatsire nopedzwa usingachabatsiri. Saka Joshua ndokubva tiregai tisiyane ne10 nawo tigare tatuma wangani wairi pavari kupinda muguta ndokubva vanoti pfacha pamba rakabi asi rakabi rakanga riri hure akanga ari chifewe. Already she was a commercial sex worker. All right, kuna surutse saka chaita kuti muende pambara parakabichiri ipo pari pa Broadway ipo pari pamba pehure mashaya kumwere rakabipa anoona vakomana vachisvika ini mentality yangu semubhangeti ndofunga kuti akati makastoma awi ndikadhina newangu ndozodhina futi ne akati ndaradariko patinoda kuti uone chiri kuseri kwakuenda kuvarumawo papaparakapi. When God decides to remember you, God does the extraordinary. Vanoita zvinhu zvausina kumbobhilivha kuti zvinoitika, vanoshandisa munhu wausina kumbofunga kuti vanoshandisa. Saka vana meyari wadzano varimo muguta vasipaiza havana kuenda, maybe havana kutombovawo sensitive kuti hawanhu vaMwari ava. Asi kakabva akati iyi ndo chanzi yenyasha semudzimai weropa uya wekuti uyikai hasi makastomari iyi chanzi yenyasha. Varume ndobva vatanga kutaura nyaya yavo, tauya muno muguta, tauya munosora, we are spies, we have come to see the land. Zvikanzi naRakabi, takazwa nezvenyu, takazwa nezvakaitwa naMwari wenyu, makayamuka gungwa rine mvura rikapatsanurwa, iti wandidzinga and hika. Iure rutaura imuchitarisira pasi Mwari achirirangarira. Do you know vanhu vanosara ukabata history yako iva Jehovha wafamba newe waenda navachinapo tamusungano naJehovha mupenyu sarai vakabata history yangu. Handiko ndini ndanga ndiri not now. I'm now a church division. Takanga ndiri muyerasoma asingabviri, but I came from there. Ndava munhu kwaye mazuva ano. So Rakabi realized that these guys were servants of God. Saka nyaya iripo ndeyekuti toda kuti wandise tiri panapo because wakangawo kutotsvakwa. Saka Rakabi, inini kana muri inini unoziva kana Mwari akupfeka haukumbidzi kuti tiri kukumbirawo harvest. Munokuona
Mwari lokubata targets. Hawiti zvekunyengererwa. Kana denga rasvika pauri, unorealiza kuti iri nguva yenyasha. Handitapi nguva ye-victory yevana vangu. Let me participate for my victory. Ndokubva panapa ndopa muchagara. Ndichakuisa imba yepai yepamusoro. Ine cheche iri panapa. Ngatiboovere Jesu, ngatiboovere Jesu. Saka avakwidza imba yepamusoro rakabva kubva adzikake kunorara. Rakabva kubva ati dhuu akati iyi chanzi waranda wamwari wakauya pano ubva wandisiya ndakadaro. This is time for my repentance. This is the time yekutendeuka kwangu. Toda kuti revival uno, I want you to make a decision yekuti toda kuita munhu kwaye Easter ino zvekuzivikana nekunetsanetsa umwe ngazvipere nhasi nezita raJesu weNazareta. Verengai vhesi 18. Tarira nguva yatinopinda munyika ino, unofanira kusungira bote iri dzvuku rakakora. Musamanyenyi pamutombo nevhangeri racho. Ndokubva wamuti Rabi, ndokuti handiti mimi mava kunosora, but kana mapedza kusora muchauya muchiparadza muchipinda muchitora guta rineri. Ndoda kuti pamunenge makuya inini newe imba yangu, we want to be safe. Give me an assurance yekuti tichapona sei. Tinogoponeswa sei. Ndokubva nevarumai chirega tiite dhiri panapa. Let's enter into a covenant. Ngatiti covenant. Ngatiite sungano. Ndokubva wati kuna Rabi, iwewe zvawakuita, toda kuti kana takuya, toda kuti utore bote dzvuku urusungire panze pemusha wako. Bote dzvuku iri, it is going to serve as a sign that this is your place. Kuti patinouya tisakuparadze nemhuri yako. Anenge ari pamusha pako anopona, asi anenge asiri pamusha pako haaponi. Wari kuti anenge ari under the blood of Jesus anopona, asi anenge asiri musungano haaponi. Ndokubva wakuti sungira bote, kwete bote chete, bote dzvuku. Rega akureva the blood of Jesus, akureva the new covenant. Ndaifuka kuti ndine chechi inofara panapa ini. Sungira bote dzvuku. Kana ndauya tichabva taona kuti toziva zvakaitwa kuna Exodus. Pavanga vachimubuda vakatizorero pamakonhi edzimba kuti kana mutumwa akuya akuparadza, if I see the blood of Jesus, I shall pass over. A new covenant in Jesus Christ. So new covenant zvainoita inokupa chiremero, inokugadzika nemachinda, inobvisa your history yokuita munhu kwaye. Ine chechi iri panapa, ine chechi iri panapa. Tiverengerei Genesis chapter 40. Genesis chapter 40. So Rahab and the spies, they entered into a covenant. Tababa dari church. Wababa waita covenant Europa. They entered into a blood covenant. So Rahab was saved because of the blood. Saka kana wasevwa neropa hausare wakadaro. Kana wasevwa neropa pane chinoitika mulife yako. There is a new identity inowekwa musuku pelife yako. Mashuka pa chapter 40 of Genesis. Werenga verse 14. Genesis chapter 14. Pane msorenya kuti Joseph mutorongo pa 14. Asi undirangarire hako kana woitirwa zvakanaka. Okay, taikirei kandoi pavhesi
Pamashure page verse 18. 18. Ipapo Josefa akapindura So 16 then 18. Zvino mukuru wavadiki akati aona kuti dudziro yakanaka dzakasiyana hope dzaJoseph dzakanga dzine destiny. Iwo waikuonotawo hope dzisina destiny. So Joseph anotambudzwa nevakoma wake, tinoziva nyaya yacho. Wobva wamutengesa kumaishmaelites ndokubva aenda kuEgypt. Akaenda mumba memurume anonzi Potifa. Kanditi Potifa. Ndokubva asangana mami nemudzimai akanga arimo, mudzimai waPotifa. Ndokubva achiona nezvemushauno. Mudzimai waPotifa ndokubva achiwa Joseph. Ndokubva ati obva apfimba Joseph ndokubva aramba kudaro. Mudzimai akati zano nderipo, ndokuti ndarepwa naJoseph ndokuendeswa mudiromo. Hallelujah. Aendeswa mujeri. Zvinonzi and God found favor, and Joseph found favor in the eyes of God. Zvinoreva kuti kunyangwe ndikafamba nepamupata wemumvuri werufu handingatongotya chinhu nekuti Jehovha uneni. Mwari haana basa nekuti wapinda nemumvura here kana nemumoto. He is with you wherever you go. So the Lord was with Joseph even in prison. Saka Mwari haana kubvisa prison pana Joseph, asi akapinda ona Joseph muprison. Makristu mazhinji anomhanya kuti Mwari tibvise prison, but prison iri kugadzira palace kwauchaenda. Ukabvisirwa prison hauchaendi kupalace. Joseph akanamata kuna Mwari, and the Lord was with him in prison. Ndokubva chief wanted ari mujeri. So varume vaviri ava this other day rataverenga iyi vakarota hope. Joseph ndokubva asvika ndokubva ati indawo zviso zvenyu zvisiri kufara. Zvati togofara sei titarota hope and hapana anodini anodudzira. It is my prayer kuti hope dzenyu Mwari ngaadudzire muzita raJesu weNazareta. Ukaurota hope dzako Mwari ngaadudzire. Ukaita vision yako Mwari ngaadudzire. Mwari uziwe pekufamba napo, uziwe pekubata nepasiri pekubata. The church needs guidance from the Lord. So ndokuti tingafara sei pasina anodudzira hope. Varume vaviri vanga varota, umwe akanga ari mudiri wewaini, umwe akanga achibheka chingwa. So mudiri wewaini ndokuti ndarota mavhaini akanga aine 3 branches. Ngatiti 3 branches. Varota 3 branches idzodzo. Akati ndarota ndichisvinira Faro. Amen. Zvino Moses Joseph ndokubva apa interpretation kune murume uyu kuti 3 branches zvinoreva kuti 3 days. After 3 days Pharaoh is going to restore you to your position. Uya anobika chingwa paakaona kuti adudzirwa zvakanaka, akabva atondotaurawo chinoto chako. Ini ndakarotawo ndakatakura matengu 3 akanga aine zvingwa, ndikarota shiri dzichidini dzichidya. Zvikanzi wataura zvakanaka, asi interpretation dzakasiyana. Iwewe zviri kureva kuti after 3 days Pharaoh achakubuditsa muno, but uchaenda kunohemwa. Uja acharistoriwa naFaro, uya achanohemwa. Glory to Jesus. Ndinofara nemashoko anotaura Joseph, anotaura kune mudiri wewaini kuna Pharaoh. Ndokubva amuti kana wabuda muprison muno ndoda kuti uzondirangarire. He was making a covenant with him, verse 14, and please remember me and do me a favor. When things go well for you, mention me to Pharaoh so he might let me out of this place, for I was kidnapped from my homeland, the land of Hebron, and now I'm here in prison, but I did nothing to deserve it. So Joseph alikuita sungano nemurumo. Kana wabuda waenda kuna Pharaoh, please remember me.
kutaura zvakanaka pamusoro pano pana Faro. Zvakanga Mwari noti murume ndokubva akuda ndokubva aenda pamberi paFaro. Faro ndokubva amuregerera ndokubva achidzoka pabasa pako uve mudiri wewaini. And this man forgot about Joseph. Iye ari muturanga wakati munhu ari kutaura pamusoro pano. Iye haana kana kumbotaura pamusoro pano paJoseph. Kune nguva dzakadaro dzekuti tinoita sekuti Mwari maendepi, Mwari manyarara here. I am praying one, I am fasting one, I tithe, but there is no sign of your presence in my life. Pakapera 2 years munhu ari muturanga. Zvino hazvirevi kuti pakanga pasina maoccasions ekuti murume akauri zvakanaka pamusoro paJoseph kuna Faro. But he forgot about Joseph. Ini ndinofunga kuti nguva yanga ichimirirwa naMwari inguva yekuti paakataura pamusoro paJoseph kuna Faro panenge paine elevation yekuti aende pamusoro. Nekuti akamhanya kutaura kuna Faro pamusoro paJoseph zvisati zvaita haana elevation yaanowana. Mwari basa tiri kuzvidzwa zvekutsanangura. Saka unoita Mwari asipo, Mwari achimirira nguva yake. We know the story of Elizabeth. Akanga asikazvare, Mwari haana kuvhura chizvaro chaElizabeth kusvika nguva yekuti Jesu azvarwa. Ndokubva atanga kuzvara murume anonzi John the Baptist, and who became the forerunner of Jesus Christ. So kune chinhu chinonzi appointed time according to God. Kune chinhu chinonzi God's time according to God. Mwari akanga akamirira kuti ndoda kuti uzobude wobva waenda kupalasi. So after 2 years, this man remembered. But why did Joseph talk about this to this man? Because wine inomirira shokora nezunoria inomirira the blood of Jesus. When the blood remembers you, it changes your identity. You will no longer become the same person. You are transformed. So he was speaking to the blood. Remember me when you go to the Father. When the Lord remembers you, He transforms your life. When the Lord remembers you, when the Lord remembers His covenant, He transforms your life. Jeremiah chapter number 29 verse 11. Even I have got a plan for you, not to harm you, but to prosper you. We have got a covenant with the Lord. So kudeka kune mafaira evana elife yako anochata anororwa kune plan. Saka Mwari haito zvekujuma munhu. Mwari ane urongwa hwaakagadzira upon your life. Kuenda hako kumanga, but Mwari ane plan yako. Kudzumaira hako, but God is your plan. So each and every transaction yatinoita Mwari retriever things from the far your life yako. So the word of God comes when it comes. You know the shokoranga hariwi richizoka risina charaka bata, because when the word of God comes, it is taken from your file which is above. And who panza chechere. Saka muchato wako uriko. Shokoranga ni parino ya life yako. Rino taura muchato kusika wachata rozozoka kwanaka pamudenga. The word of God does not come and return void. Kanarate dauno rapa, rino ya rapa, rozozoka. Saka kune vanhu vane shoko raMwari riri kungotenderera, but plani yaMwari riri kuti anokwanisa kuchacha munhu, anokwanisa kubudirira munhu, anokwanisa kusenza munhu. The word of God, when it comes, it does not return to the Lord void. It accomplishes charakatumwa nacho. Tara Jesu, amen. Tuelekele verse yekupedzisira. 1 Samuel chapter number 9. Taurani pasaidi kuti tine covenant. Tine covenant yatinayo naMwari. 2 Samuel chapter number 9. Mashika. Baba ndino shama kwazo Yeah.
pane musoro nyaya unoti Dhavhidhi anochengeta Mefibhosheti mwanakomana waSauro. 2. Zvino kwakanga kuchino muranda weimba yaSauro wainzi Ziba. Akamudanira kuna Dhavhidhi. Mambo akati kwaari, ndiwe Ziba here? Iye akati, muranda wenyu ndiye. Mambo akati kwaari, hakuchina mumwe weimba yaSauro wandingaitire kunaka kwaMwari here? Ziba akati kuna mambo, Jonatani akuchine mwanakomana wakaremara tsoka. Saka Joseph paanosvika pamberi paFaro, Faro anobva amuti ndarota hope, ndarota kuine mombe 7, katiti 7 dzakanga dzakafuta, kobva ndaruzorota zve7 dzakanga dzakaondoroka, dzakanga dzakaondoroka ndokubva dzatanga kudya mombe 7 dzanga dzakafuta, ndokubva ndarara futi hope, ndokubva ndarota magrade 7 akafuta, ndokubva ndarota 7 akaonda ndokubva atanga kudya akafuta, asi hatina kuziva kuti zvinorevei. Faro akati ndadeedza n'anga dzese asi watadza kupindura. Unoziva Mwari kana achida kukuelevheta anoshandisa chaunogona, anoshandisa strength yako. Joseph ndokubva ndopandodana ndichinzwa kawo 7 yamataura iyi ndakabhoirarama 7 mublind line yangu iriko. Baba wangu wakashanda 7 years dzikapera, wakazoshanda dzimwe 7 years zvikapera. Ini ndikazvarwawo ndobva ndaitwa munhu anogona kundodzira maroto. Zve7 zvazvinotangira ipapa, this dream I'm going to answer it. 7 amarota zvinoreva 7 years dzemaguta, 7 years dzimwe dzacho zvinoreva 7 years dzekushaya. Saka zvinoreva kuti muJupiter muno muchaita maguta for 7 years. The next 7 years dzinenge dzanzara. Zvakanzi naFaro, saka tichasamudzana akatitungamira zvinhu izvi. Iwe ndowagona kududzira maroto acho, ndiwe wasecond in command. When there is a covenant with the Lord, kunaka tikapinda mumoto, vanhu vachiona vachiti zvapera, Mwari anowana chance yekukuelevheta, Mwari ane metsi anoita kuti kani gomari pasaidi kuti Mwari ane metsi yako pamusoro pelife yako. Kunonoka hati kurega, denial is not denial. Rega vanhu vakusvona vakutarisire pasi. There is going to be an uplifting upon your life. Davhidha wakoma vanozonzwa asipo, gona mombe rinoenda pana mukoma rinoramba kuvhurika. Zvinoreva kuti hakuna anotora ropafadzo yedu kana tisipo. Baba vakati chenda ako kunofura nemhuka kumafuro, because aiti zvatoda kuita pano zvekukadza mombe dzokukadza mambo, iwe hauqualify. Saka enda ako kumafuro. Kana mambo akugadzwa, iwe according to our analysis you don't fit. Ndokubva aenda kumakwai, gona mombe ndokubva rasara richifurwa pana mukoma rikaenda pana mainhingi, rikaenda pana baba mhingi, gona mombe rikaramba kuvhurika, mukoma ari pai kumafuro. Vanhu vanotarisa zvekunze, Mwari anotarisa zvemukati. Ndoda kuti uite mukristu anoti ndine chinangano chandakaita natenzi wangu, kunyange mukaita zvamunoita palife yangu, I have a covenant. Ndinoane covenant ine masikati ano. Vanhu venyika inogara kurambe, but you have got a covenant. Saka pataverenga apa, murume anonzi so, handiti so, akabva akaita covenant, handiti covenant, nemurume anonzi David. Zvikanzi ini ndikafa, unosara uchinera vanhu uchiwasimudzira, iwe ukafawo unosara uchiita the same. Sezvinewe Jonathan ndokubva afa. Jonathan ndiye akaita sungano naDavid. Jonathan ndokubva aita sei afa. Sungano yawakanga waita, it was a covenant of blood. Kanditi blood. Jonathan ndokubva afa, ndokubva asiya mwanakomana anonzi Mefibhosheti akanga achitsanangurwa nezuro. Mefibhosheti ndokubva anogara kuLodipa, a place with no pastures. He stayed in unfruitfulness. Iye baba ine covenant na David. One day achitiza hondo nemuranda wake anonzi Ziba, zvino dzakamudonhedzera pasi, and he was lame in both feet. Kuno vanhu vanotitakura so,
ungationa kuti batsira tasvika pakaoma omutinonenzera pasi epaonoya kwatiri mahopes edu they are raised kuti tazowana anotibatsira una mapepa nokubatsira zvati pese pese anotikatira pasi. But you've got a friend in Jesus Christ. When he says yes, no one can say no. Saka Jonathan ndokubvafa ndokubvasiya mwana anoti Mephibosheth ndokubvagara ndokubvanogara kunzvimbo inonzi Lodipa ari mumba murume anonzi Makaya. Zvino David ndokubva ati one day ndokubva announcement ino kuchino here umwe mwana weimba yaJonathan wandingaitira nyasha kuchina umwe here weimba yaSaul wandingaitira nyasha nekuda kwababa wake Jonathan. Alright, Jonathan akange afa, but covenant does not lose power. Covenant does not expire. What we are doing today, zvakaitika 2000 years ago, Jesus akaenda pamuchinji kwakare kare, but that covenant does not lose power. That covenant is still powerful, but one anofanira kuirespect because it is fire. Moto unopisa. Saka ndokubvabvunza zvikazina zipa achiriko wamunogona mwana waJonathan achiriko, but this guy is lame in both feet. In other words, ari kuti kana mamwe mimi kana mapa declaration moda kunobvafadza munhu uyu munhu uyu is not fit for a blessing. Anotokunyadzisai kupanatsi kwamada kumudeedza mudeedze henyu, but zivai kuti he is lame in both feet. Kune vanhu vanotaura zvakashata pamusoro pako iwo uchifanira kunobvafadzwa. Reason you look at Razipa, they could forget about him. This guy is living both feet. I forget about him, but I thought forget about him. He is not fit to sit on the table with you. Abamaba, I don't put that good. She did not say, I don't Fapa and Ekanakuta family. I got things and Ekanakutana. Not it. Mababa funza kuti kune mwanakomana here weimba yaSaul wandingadzwire nyasha nekuda kwababa wake Jonathan. Zipa ndokubva out of topic ariko asi is lame in both feet. Zvikanzenda unomutora toda kuti after this revival wesaka bokutsikirira pasi ndiwo gatu nekunokutora Alora, Zira Tafura. Weza akataura zvakashata pamusoro pako toda kuti ashandiswe naMwari to speak good news unto you. Tine murume anonzi Balaam was sent by Balak and akanzi enda unotuka hondo yevaIsraeri. Balaam ndokubva akwira pamusoro pegomo achida kudeclare a curse to the Israelites. Paakakuda kutuka Israeri akatanga kuiropafadza. Ndaifunga kuti ndine chechi inotsvaga kutaura May God intervene in your life because of the covenant of Jesus Christ. We have got a friend who sticks closer than a brother. But about this covenant, we want to activate it. Look at it, is finished. Shamba ashipeni say. Mukatora muchiti. Kuchema kunoya usiku. Mufaro no ya mangwana. Say, may you activate your covenant upon my life. Let's hit a junction. Kuna covenant but the cross of Calvary to retrieve you from your problems.
about this covenant, the covenant that we have in Jesus Christ, the covenant that we have in Jesus Christ, the covenant that we have in Jesus Christ, the covenant, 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 the covenant. Pray, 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 pray. Come on, pray, come on, pray, come on, pray. So you know that life, ma'am. But kuna wanu wanomesha, kuna wanu wanesa pasikero wanoti hapana. Ndoda kuti pausinga kwani ngari gaku kwani se. Ipa isinga wakike newe gai wakwe newe. Nedasha zamari, nedasha za Jehovah. There are people who have looked down upon us for a very long time, but there is grace that is sufficient. There is the love of Christ that is upon your life. William, just come and pray. Takasumzama ukudama. Ndoda kuti believe kuti when he activates his covenant. Na mefiposhenda alikulotipa. Alukolisa kulangaliwa. As you know kuti situation yako yashata zakadi. When the Lord visits you, He's going to remember you. Wakashika mwono toti, ane 4 days after. Ana future, usiana inae. Maranoti, wakami yusepi. I want to resurrect you. So I want God to activate His covenant upon your life. His covenant upon your life. This afternoon, I want God to bring a revival upon your life. In Jesus' name. Glory be to God. Glory be to God. Maskatano pane nyasha dzamwari dziri panzvimbo ino. Mwari wakazara panzvimbo ino neukuru hwawo. Pane vatumwa vekudenga vari pakati pedu. The angels of the Lord around this place. We want to acknowledge and welcome the Holy Spirit in this place. Pane sungano yakaitwa na Mwari, sungano yemuna Kristu Jesu. As you are about to pray, as the man of God was ministering, delay is not denied. Victory is our portion. Victory is our portion. You are not cursed, but you are blessed. In this foreign land, I'm seeing people who are marching out, who are going to obtain favor from the Lord because of the covenant of Jesus Christ. Ashulabasa kuturukunyike utowa, but kuna Mwari anorangarira vanhu. Kuna Mwari achakurangarira, but kuna mata. Ndakutuzize kuti kuna Mwari uchamira newe. Vamwe vachitambudzika muCape Town, hauna kuita decision yakaipa kuya panzvimbo ino. Ndiri kunyengerera Mwari wakusoro kudenga kuti after musangano uno zvinokunakira kwauri kuenda. Nezita neropa raJesu weNazareta, hatina Mwari wekuti kanamata zvinhu zvoramba zvakadaro. Pandiri kubva pamusangano uno, ndiri kuona vazhinji vari kurangarirwa naMwari. Pandiri kubva pamusangano uno, ndiri kuona vazhinji vari kunopromotwa kumabasa kwavo. Nezita neropa raJesu, varipo pakati pedu vanga vachifambira nyaya dzemapemiti. Wanzwa nenyaya yekufambira pemiti. Nditenderei ndiri mutsoka dzaIshe Jesu Kristu. Pane vari kurangarirwa naMwari. Pamuri kupedza Easter ino pane vachafonerwa nezita neropa raJesu. Because of the covenant of Jesus Christ. Ndiri kuona vanamai vari kuchema, ndiri kuona vakomana vari kuchema. Weeping may endure for a night, but our joy comes in the morning. It's going to be a good morning to you. After this Easter, it's going to be a good morning because of the covenant of Jesus Christ. Nekuda kwesungano zvinonaka. Nakuti usunze ruoko rwako pauri ipapo. Nakuti usunze ruoko rwako pauri ipapo. Ari pano Mwari vanoshamisa. Vari pano. Hakuna unokubata bakatwa. Uchaburira pamusoro peupenyu hwako. Vachakutiza. Nembavha
tichakusiya nekuda kwecovenant yaJesu Kristu. Uchafamba kunonzi akufambwe muguta reCape Town kwete nekuti unogona kana kuziva nekuda kwesungano mbavha dzichakutiza nekuda kwesungano mbavha dzichakusiya nekuda kwesungano yaJesu Kristu. Weeping may endure for a night, our joy comes in the morning. It's a happy morning to you, my sister. It's a happy morning to you, my brother. It's a good morning to you. In the name of Jesus. We thank the Lord. As I'm about to pray, just believe. Believe. Papa Papa Trukutaura. Ropa la Kristu Jesu. Papa Papa Trukutaura moto wa Jesu Kristo. Zvawakambirwa zvakakwana. Zvakadyiwa nekwata zvakakwana. Inguva yekudzoredzerwa naShe nezita neropa raJesu. Yes, I'm talking to you, my sister. I want you to go. As you be marching out of this place, there is a covenant. The covenant that was done on the cross. The covenant by Jesus Christ. Covenant of Jesus Christ.